That's when I decided kusiya zvembanje, kusiya zvidoro, kusiya zvechigangster. Okay. Zvekunonga zvinhu zvevanhu zvakanga zvichirimo. Okay. Zviya zvekuti usiku taigona kuti tiri kucrossa kana kana chigowa nyika kuya changoona munhu usiku titomubata kwiyo titomutorerawo zvatogona zvichirimo. So when I decided now Duke service here, baba mai vachibva vauya padho vakabata shamu baba. Ndobva ndibata bhurugwa ndobva ndikwekweredza baba. Ndatanga kurohwa pakaitika bicycle. Apa mune makore mangani? Mutori mama ane makore mangani by then? By then ndingati ndandakuma 23 24. All right. Yeah. Maive musikana? Maive musikana haungato munhu mukuru. Saka ivo vanga vasingipo right. One day ndiri kumba kuse Mary's. Ndakangopindwa nepfungwa yekuti kune kamusikana wandakaona but anozoti mwana wamufundisi. Anonzi Grace, Gracious. Anozoti mwana wani? Wamufundisi. Ndakida timboenda kuchechi kupi? Kuya. Boys rangu ande boys rangu no maya. Ndakatoputamba nje musi wacho. Okay. Taita zvechigangster izvi. Okay. Yeah. Tichirowa vanhu nekubira vanhu. All right. Yeah. Maizvifambisa sei? Saka zvataita nguva yatakakura isu kwakuine magrupu. All right. Rikuziva kuti group reku St. Mary's. Okay. Kuita group reku Zengeza. Okay. Chikwata chekwakati. Saka ndakaita musikana. Okay. Kuzengeza. Adimapona. Saka ndokubva ndaenda ndichifambira musikana wangu netimu rangu. Ndobva tasvikonetsana ikoko. Kunzi imi mamufani kuuya kuvasikana vedu vekuno. Doro maimwe here papo kana? Ipapo ndasingamwi doro but ndaiputa mbanje. Okay. Mbanje ndaiputa. All right. Okay. Ndobva masvika papa. Ndobva tapinda paya ndobva. Makadi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV Africa zita rinoitwa Kenan Jethro mwana wakwamutero. Ndiri pano nhasi naBishop Kevin Nyamakanga. He's a regular one here on this show. Saka kana uchiri munyowani gara wasubscribe kuitira kuti usarasikirwe nemavideos atinenge tichipakura pano paJCTV Africa. Nhasi tamboti timbotaura naBishop Kevin vachitiudzawo nyaya kana kuti rwendo rweupenyu hwavo, spiritual journey, so that imimi muri yeZimbabwe mugozivawo kuti maybe pane mistakes kana kuti pitfalls avakasangana nawo amunogona kuavoida semunhu anenge ari mu this spiritual journey. Bishop, makadi munhu waMwari. Ndinofara ini. Tinofara chose. Chiri sei chando? Ndosaka takapfeka makotu kuti chakaipa nemapolineki iwaya. Kwakaipa. Chando chacho chakurumidza. Handitika. Yes. Right. Muri yeZimbabwe ngade kuziva kuti Bishop Kevin Nyamakanga rwendo rwavo kuti vazosvika pakuzonzi Bishop rwakatanga sei? Maybe munhu akakurawo sei, maybe muchidimbu, upenyu hwenyu zvakatanga sei? Okay. That's a very good question. Indonzi Kevin, Stephen, Tafadzwa, Gonde, Nyamakanga. Wow. Yeah. Kumusha ndobva kuiNyanga. All right. But I grew up in Buhera. Okay. Kumusha kwa amai. Ndakapotsa ndaroora kuBuhera kava. Ndaroora kuBuhera. Yeah. So ndokumusha kwatakakurira. Okay. But kwangu kwa baba kuiNyanga. All right. Kunonzi kuNyamakanga. Okay. Exactly. All right. Toriwana sabhuku ikoko. Saka zve-leadership zviri muropa. Zviri muropa izvi. Aiwa, that's good. So baba namai vangu vakaseparata 1990. Okay. Ndokusara tichichengetwa naamai. Yeah. Ndokubva ndazodzidza paNyangani High School. Okay. kuiNyanga. Okay. Ndikapedza my O level in 1996. Okay. Kare. Tazvibaba. Ndandiri grade 6 ipapo. Oh, grade 6. 1996 ndopa ndakapedza chikoro. Yes. kuiNyanga. Then ndakazotendeuka 2000. All right. Yes, I came to Christ in
in 2000 sorry. Okay. That's when I came to Christ. Ndakatendukira crusade. Okay. Yanga iri chechi ipi? Yeah, Ambassadors for Christ Ministries International. All right. Yeah, inotungamirwa na baba Abel A.K. Sunday. Oh, all the right, late. all right. The exactly, but there's no yakutungamirwa nemudzimai wavo. All right. Elizabeth. All right. Yes. He used to be Kuzayoji, and he was. Yes, he was a great evangelist kuZayoji. Yeah. Vari mu executive yeZayoji. Yeah. Saka ndo kwandakazivira Kristu. All right. Yeah. What was your experience? I know pano vanhu vachiparidza pacrusade makaita zvekukokwa nemafriends chii chakaitika? Isusu ndaigara kuSt Mary's kuchitungwiza. Okay. Saka taita zvechigangster izvi. Okay. Yeah. Tichirova vanhu nekubira vanhu. All right. Yeah. Maizvifambisa sei? Saka zvataita nguva yatakakura isu kwakuine magrupu. All right. Rekuziva kuti gurupu rekuSt Mary's. Okay. Koita gurupu rekuzengeza. Okay. Chikwata chikwakati. Saka ndakaita musikana. Okay. Kuzengeza. Adimapona. Saka ndokubva ndaenda ndichifambira musikana wangu netimu rangu. Ndobva tasvikonetsana ikoko. Kunzi imi mamufani kuuya kuvasikana vedu vekuno. Okay. Aimapanzisa. Saka tarohwa ikoko. Takazoplana day redu. Re-revenge. All right. Kubva kuSt Mary's. Makarohwa muri vangani? Isusu taifamba 35. All right. Taifamba 35. Same age group. Same age group. But ndandiri gang leader. All right. Ndaishandisa zero kuti Sasha. Yeah. Rabva kupi zita iroro? Zvoma TV. All right. Exactly. So ndobva taenda. So on this particular day takaenda 3-4. One week akasara. Tichida kundoonetsana nevakomana vaya. Saka ndopa takapfuura nepacrusade yaipindwa muna Tadzika midzi. Okay. Paitwa netendi. All right. Saka tapfuura kudaro tanzwa pachiimbwa. Tikati arikidza tiende. Saka taenda hazvina kunyatsondobudira because vanhu vakangotiza. Okay. Saka taakudzoka. Ndopa takatikedza tingopinda nepachechi. Okay. Vatatopinda tatine mapanga tasiya tamaviga kuseri kwetendi. All right. Maokapi mukutaura maokapi ameno. Saka takabva nekure muna Mwari. Saka tamasiya pasi petende ndobva tapinda mucrusade. Mune murume aimba vakadzokera zvavo kuZayoji vaitwa Pastor Point. Ndavaziva. Vavaziva. Ndo akaimba sekuti muchakohwa. Exactly. Ndo song yaimbwa iyoyo. All right. Saka tapinda imomo. Tapinda mama. Taitozva taita paya. Asi mbondudzai. Pamakasiya mapanga ava makangosenza kuti pachechi kana kuti exactly tango zvazvokuti zvasiyana vanhu vamazuva ano vekuti unotadza isusu taitadza but tichitya Mwari. All right. Taitoziva kuti ano zvatiri kuita zvakaipa but tikasvika pari kuitwa zvaMwari tombosiya. We had to respect. All right. Doro maimwa here ipapo kana kuti ipapo nasingamwi doro ndaiputa mbanje. Okay. Mbanje ndaiputa. All right. Okay. Ndobva masvika ndobva tapinda paya ndobva tapaimbwa tatomirira vhangeri paya rimwe timu rakuti angatiitese ngatimbomira tomhanyira kubva dziri kuma around 8 dzemanheru dzezvemanheru izvi. Okay. Ndopa takanziwa nadagamuchira Jesu. Takangoendawo zvimwe kwete zvekuti une takangoendawo zvekungoenda. Saka tapedza macrusades akudhara munhu waMwari anga asingaitwa 3 days. Aitwa kana 3 months. Okay. Yeah, yakatoitwa almost 3 months. Ndiani aiparidza musi wachona? Paiparidzwa neainzi Apostle Ezekiel Mawiri. All right. Yes. Okay. Yeah, vaane chechi inonzi the Acts of Apostles. All right. Should be Dzwarasekwa somewhere there. Yeah. Ndo vaiparidza yaitwa team. Saka tapedza paya auyai agamuchira Jesu
bvunzwawo mazita tichingonyepawo mazita eduwo kudii but ivo at the same time kutarisa vasikanawo futi muchi imomo vhuziso rakavhurika mutende imomo hani muriwana tanzimozoya kuservice mangwana macrusades akudhara aiitwa katatu per day. Yaitanga makuseni kuma10:10 kwaitoparidzwa kusvika kuma12:12 vakakemba patendi koitwa yekuma2:2 3:3 4 yopera kozoitwa the main crusade yaitwa manheru saka ndio yataitaimira because vanhu vanenge abva mabasa muzvikoro didididi. Apa crusade yanga itongori yakakemba panzvimbo 1 for almost 3 months. For 3 months. Mazo maenda matendeuka handi vainyora zvimapepa zvainyorwa munonzi brother ani toda kuti muzouya munogara paadresi hatina kutaura maadresi animona because ndizvo chitsotsi ndizvo zvechigangster zvichiguruvhani saka taitaura mazita iwo ana Sasha iwaya ndonzi Sasha achitaurawo zita rake then one day ndiri kumba kuSt Mary's ndakangopindwa nepfungwa yekuti akuni kamusikana wandakaona but anozoti mwana wamufundisi anonzi Gracious anozoti mwana wani akita timboenda kuchechi kupi kuya boys rangu andei boys angu no maya ndandakatoputa mbanje musi wacho it was around 10 ndandatongoenda ndega ndatofamba pai ndatosvika ndatopinda muservice bobo yenge isakuzara vanhu zvekuti vanhu maitoonana kuti mufundisi ningi mamusakuzara vanhu tatointroducwa pana mufundisi wepo anga uyazoitirwa crusade mufundisi wepo tatointroducwa ndipo tikaona ana Gracious vave pozinozoti mwana wamufundisi takutoichiswa namapisarema ndakatanga kubata mapisarema 118 because akanzi auya mugare mapisarema but ansati mandiri asati ane conviction tichikungoendera kundoona manheru tatoenda kumba paipa ndatodzoka ndaenda kucrusadia takomborerwa kwaimbwa vana muchakohwa mukoma ndo vataifambira takomborerwa kwairwa instrument achiri macrusades baba yes tatokomborerwa paipa manheru tadzokera the following day tatisingaendi kumabasa tasingaendi mabasa aingoita zvidu izvezvi the following day manje ndiringorova mbanje dzani ndikurova mbanje dzangu this day manje ndakaenda kuma10 ikoko pinda muservice mukutende muya muri kuimbwa nemwe mufundisi ainzi Evangelist Witness, I'm forgetting the surname but ainzi Witness ari kuimba paya aimba hymn ndinoshamiswa kwazvo namabasa makuru saka yakabva yandifungisa kuchechi kwatakakurira kwanambuya vedu mbuya vangu vanga ari muvhangeri kuhwisiri saka takutokomborerwa paya kwete kunakidzwa kune kunakidzwa kuita kukomborerwa takutokomborerwa vanhu vakutanga kunamata paya then I just started praying immediately I just speaking in tongues same day handina munhu handiti kungoimbirwa ndinoshamiswa kwazvo namabasa enyu makuru vanhu vakutopinda muprayer tatongotanga kunamata zvatajaira zviriwo zvekungonamata zvekuhwisiri zvekunamata uchingowakadzikamira but ipapo I don't know what happened I began speaking in tongues misodzi yangu yakutongobuda then muvhangeri aivhangira ainzi aiyo apa ndaenda ndega zvechechi ndiri kuenda ndega musikana kaeni musikana wandikufambira mwana wamufundisi ndo pandakutomita kutongobuda misodzi nemadziwa anyuwa ngambiziwa mwari vakutotanga kuti ase God is speaking to ministering to me iwo Sister Gracious vaive namuvhangeri vaive vainzi Lincoln Musiarira ndiye vakwamutare izvezvi mozazviita mavhangeri vanenge vachikuudza kuti wakadanwa naMwari language zasati adzijaira yakadawana naMwari wakadanwa naMwari ona so Mwari ngaakudzwe tadzokera kupi kumba manheru ndaita se ndadzikama manje nedressing ipapo
zvazvokuti unoparidzirwa kunzi pfeka hauparidzirwi kana mweya mutsvena akukushumira. Ndatoya ndakatopfeka ndakatotaki in mazuva kudhara tapfeka mazijini ayanzi mabag jeans ana bosi chichi vana fubu vana chichi gudongo yacho iyoyo. Saka ipapo 05 mana fubu vana fila saka ipapo ndakwenda ndakapfeka iwa mazijini aedo waya ndakati ndakatopfeka trousers ndakatotaki in zvakanaka. From there, that's when my journey started. Okay. Yekuda Mwari. Okay. Yekutanga kunamata. Ko gangster manje razodi. Gangster ndakazoya ne2. All right. Mwacha anonzi Lloyd. Okay. Nyika dzino. Okay. Na tangu. They are both in SA. All right. Saka they followed me. Takutopinda tese paya. Tatova tatoti moza uningwa kana unga jaira ku leader. Leadership amezva zvinongoita so. Ndato youth chairman wevanhu vachangotendeuka ka kozi chechi chiri kutangwa ayo ndobva ndatoitwa youth chairman vamwe vangu masawiri angu aya tatotese mumayouth animon the journey began. All right. Zvokuputa mbanje zviya ndakanonoka kuregedza. Okay. Mwari ndiri kumunzwa zvamwari ndiri kuzvida but pane kaaddiction kembanje. All right. Ko iri timu raizvitora sei? Zvandiri kuita ini ndo zvavaingoita. Okay. Tatingori musemunhingirikini. All right. Nakumana mbanje tiri kubhorwa tiri kurova zvedu takuenda kuchechi tosiya. Okay. Torova takuenda kuchechi toita se tosiya. But zvinoita Satani munhu waMwari kutendeuka is not an easy thing. Apanzvisa. Pesa mutairova mbanje ndisingamwi doro. Okay. Apanzvisa. But ndakangoita 2 weeks ndisingaende kuchechi. Pazandangotendeuka iwayo ndatato backslide. Ndiri chairman weYouth. Ndatanga kurova mbanje kwete kurova mbanje chete nekutozomwa doro. All right. Ndatangoita moza anonzi maramba doro. Tata kutoenda kuchechi kuya zvenoise. Yeah. Ko tifane nyaya ya sister vakazongoendawo pakaenda sister ava mwana wamufundisa vaigara pachechi. All right. Saka vane so winning vaita kunge vanokuda so that they can win your soul. All right. So they could not say, hey brother, siyana inesu, hey chichi. They were so nice. So you could feel kuti ini ndatoita sepa ndatodiwa kaini. Saka unoramba uchiuya, but at the same time achikufidha shoko ramwari vanoti kwakusati kwane mafoni. Ine motsvaka bhaibheri, mune bhaibheri brother. Brother mune bhaibheri andina bhaibheri. Saka pandakazoita backslide ndaita 2 weeks. Vana muvhangeri vaya they made a follow up. All right. That was towards Christmas. Vakati youth yedu. Ko brother youth yakufa ati munoziva mufundisi anonzi Believe Paradise. Ndawaziva vari pachichungwiza. He was my youth. All right. Vari pa panzi kuzengeza. Nyaya ndiri kutaura Paradise, he knows it. All right. Paradise Believe. Paradise akanga achienda kuZayoja. Okay. Saka pakaitwa macrusades they used to come. All right. Yeah. Munhu waMwari. Right. Vauya ana muvhangeri. What then happened next? We sat down. Ko chii ndikavatsanangurira. Zvanzi imi muri muvhangeri. Satani ari kukurwisai. Saka iyo nyaya kunzi uri chakati. Ameno zvinongoitika kamwe ka-conviction kekuti unotanga kunyatsozvibata kuti ndiri muvhangeri. Amuri muvhangeri, uyai kuchechi. Manyeri uyai kupi? Kuchechi tiri kuita Christmas party yemayouth. Paya manheru ndaenda nehanzvadzi, this time ndaenda nehanzvadzi yangu nemafriends angu takokana futi vakomana handei kupi? Handei kuchechi. Tosvika sei? Toda group redu rekuimba. Munhu wavaida kuimpresa here kana munhu wavaida kuimpresa here kana kwakuda kungotsvaka confidence.
nehanzvadzi yangu nemafriends angu aya tanyora karwiyo kakatangonyora so kataimba kuhwisiri kuya kuya takachuna kuti kapinde mustaira dzemapendacostis ndini kalidha weteam tatoenda papa toda kusiyira brother Sasha netimu yavo because paitwa maitems paisirwa nguva yematestimonies kozosirwa nguva yekunzi vada kuimbira mwari wavo kudidididi tasimuka paya netimu rangu taimba karwiyo vanhu vatonakidzwa brother Sasha iri harisati machizha aiwa ndoriri kuzikanwa ndoriri kungozikanwa Sasha tazoti gare ndakunyatsonzwa kuti ndofana kunamata ndakunyatso conviction ndega ndakunyatsozvinzwa pepe pandakataura nendimi pepe yanga ingori wevhe yamwe yamutsvene but mandiri hansanyanyatso ndega ndanyatsozvinzwa kuti I want to this is what I want now this other day ndo pandakazoenda kuchechi it was on a Sunday masunday ekudhara edu aipindwa kairi Sunday yekutanga makuseni yopera kuma 12 1 yapera moenda moita kabreak mozoita second nanasu SDA that's what they do SDA mozoita second ndapinda service yekutanga pachandakanzwa service yechipiri zvandakanzwa pakutanga paya ndondazvinzwa futi sati kutanga kuputika kutaura nechi zvazvekuti you want to stop but you can't even you go home kungotanga kunamata kudai wakuputika nekutaura nechi nendimi that's when I decided kusiya zvembanje kusiya zvidoro kusiya zvechigangster zvekunonga zvinhu zvevanhu zvakanga zvichirimo zviya zvekuti usiku taigona kuti tiri kukurosa kana kana chigowa nyika kuya kuya changoona munhu usiku titomubata kwiyo titomutorerawo zvatogona chase zvazvichirimo so when I decided now ini ndakuda kunamata then the decision that I took ndakatozvudza ndega ndikati handina kumwe kwandogona kuwana basa but basa available so that I can ndizvishandire ndogona kuita gadi ndatara pamba pataigara panext actually ndakazosiya kugara kuSt Mary's nasekuru vangu animapanziza sekuru vangu ndo vataita vaishanda kuCoca-Cola saka vanga vaine mari saka he was also single aimwa saka ndo vaikwanisa kuti supplier mari dzekudhakwa zvekutengo mbanje so I had to move kubva uku ndakundogara kuzengeza too with my sister ndopaka aya madecision andakuita manje amadecision andakuitamautonorenta handisi kurenda ndinogara nehanzvadzi yangu iyi hanzvadzi yangu yandakaenda nayo kunoimba mudiki iyi hanzvadzi hombe ndatomudza sisi ndakuda zvekunamata vaenda kuAFM aiwa ndine chechi yani ndine chechi yangu ipi inonzi ambassadors zopindira pakati kwaitwa crusade alright kana mubhudhika amada zvekunamata maita decision yakanaka ndagara paya saka pamba pavaigara panext papaine mumwe gadhi wechidzimai amapanzvisa gadhi wechidzimai iyoyo aishandira kuheadquarters yegadhi alert iri pa Workington ameno ndobva akati ari nanzvadzi yangu ndataura naye hazvitombonetsi sekuru aingonditiwo sekuru because hanzvadzi dzangu dzainditi sekuru hazvinetsi sekuru munoenda kuadben ndokwatakati saka vazhinji havadi kuburitsa this things ndakashanda 1 month kuFCG yekuWorkington ichinzi Food Chain Group yakazovhara zvayo ndakatomboshanda for 1 month ndobva ndazobva ndikazonoshanda kuFarm and City ndakamboita chigadi tanzi sector ndaenda kusector kuya ndatonzi tatotanga training ndabhadharirwa nehanzvadzi yetraining kusector kuya ndaita chitraining changu che7 days ndapasa unongochifara kauti ndapasa zvikanzi vapasa endai kuadvanced training ndandodza sisi ndapasa ndazitende kuadvanced training kuruwa
taenda mheno kupako tandoita 7 days tiriko yeadvanced training ndarova ndapasa pachibasa chazimbopona muchiforera chi basa ndangoforera noforera ndatangoenda kune imwe security yainzi Vision yaitora vaiuya kusekitra ikokuya vachisvika kutorova nanenge vakaita chikazi uyai tinoda vanhu 7 vauya dzadziri around kuma 33 17 ga ndatotorwawo paipai zvikazi toda kuti mundogadha pahillside apa nanhasimba icho ndotika ndichipfuura ndotoiona kuti ndakabva pagadha ndatondogadhapo paipai 2 weeks ndatopedzawo 2 weeks dzangu zvakanaka ndatopiwawo kamari kangu kaitowa kamarika ndatotenga ndatobvisawo kachegumi kangu ndazoina started kutoziva kutoti kunobviswawo chegumi ndatobvisawo chegumi changu tatoti gare paya ndadzokera kusekitira kuya sekitira ichibva yati pari kudiwa vanhu 30 vari kuenda kariba andagadhaleti ndikati handimbosari gadhaleti ndo yandikuya ndachitoda manje iyoyo handi kudhara muchikombe yakamakambani kuti inobhadhara yakadii inobhadhara yakadii saka kudhara iko kwakuina iyo gadhaleti koita faucet safeguard nemidsec gadhaleti because gadhaleti anga ine varunguka madirector achinzi varungu leti paipai tagarira paya tatodaidzirwa tatopiwa maforce number tatopiwa nekaadvance kamari takaenda kukariba asvika kariba kuya baba ngatinakirwe sikokanganwa kunamata kariba kuya taigara muparakika masangana nevanhu vakaita se vakasiyana you make friends baba tatamba yange salarika yanga yakati handisi yangu te zvari kubhadhara mari but hai zvekuti tiri vakomana tiri mayuthi tatambira hainge kawanda mari baba baba tatambira first salary baba tikati aiwas handi ichindodhakwa takaenda kunonzi mahombekomboko tadhakwa baba tatenga kwakuchiti mawen brainer kudhara buzeze mawen brainer tatenga majini baba tadhakwa kumahombeko yako yakatadhakwa saka chakazoitika manje ndakadhakwa ndakabata bhiya rainzi Bollinger ameno kuti zvichiri kuere ndona ndakabata remubhodho regreen ri ndobva ndakadhakwa ndakatorembe baba ndakatopera ndobva ndapfuura nepachechi yeambasada handitonzwa vanhu vari kutoimba chichichichi ndobva ndamira paipai ndobva ndatodaidzira ndikati this is my church ndakuudza timirandakabvunza kuti ichechi yerudzi zvikanzi ambasada vokera ndikati yababa sande zvikanzi yababa sande this is my church ino ndo chechi yangu ino ndatondomira padhorechi baba ndo ndatanga kuchema animona kuchema kwekwe yapfungwa manje kuti ndarasika that's how this is our journey isusu hatina kumuka baba tamabhishop zvazvekuti tinoudzana kuti ndakangodai takatotendeuka tikabackslider tikadzokera tikabackslider animabona ndadhakwa paya apa ndiri kudhakwa pansi kuziva kutoti zarovira iri ndine juti ndiri pajuti animona ndasvika kubhara kuya kubhara kuya zvanziko gonde gonde ndakafizuka ndakaita se ndakara but zvinoita Mwari kana wachikuda ndaifanira kunyora report but handina kunyora report papa nomwainzi Sergeant Marimo aingondifarira because I used to like speaking in English kare kangu maza tichinzi kusati kwainzi chiko taizviti manose brigade kudhara kwakusina masalary kwainzi manose brigade people vaiwanzi kutaura English zvechiurban groove zvichifara music zvese zvichiurban groove yana Phil Collins kudhara wana UB40 saka I used to play wana Phil Collins wana UB40 dzichingoita zvichi saka he started liking me kuzotagara paya tagara ndazoenda kuchechi kuya ndandozviintroducer ndinonzi so ndakatendeuka so pacrusade yakadai pastor point papa ina vamuzaza
mwana toda kutopota uchiuya kuchechi so ndibva ndadzokera muchi ndasiya zvedoro zviya ndatanga kunamata tato brother kuchechi ndakuita all night prayer ndakutungamirira ndadzokera mufomu intercession ndakurova basa bobo kuchigadhi kwaikwenda ndati no ina ndichada kuita gadhi ndakuda ta clerk saka unoapply yeah taita izvo over confidence kafaith kuti Jehovah ini ndinoita clerk kana ndikasaita clerk Mwari mukasazviratidza ini basa ndiri kurisiya urukaribva ayaya ndaaplya paya anhu vanoitwa 10 down zvikanzi bona ndashanda gore zvikanzi kuti uite clerk unonge washanda 2 years anosaina ndanechi 1 year so they turned me down shanda save another 1 year stay 2 years ndasiya ndandaresigna ndakati achitsidzo nani naMwari ndandaresigna ndikati ndichada basa tupiwa kapackage kangu ndandogara pachurch yeambassador ndipiwa room ipo pepe ndatogara pachechi paya chechi yaivakwaka ndotogara pachechi ndichibatsira mabhiridha kuita se kuvaka ndatogara pachechi ndakagara almost a year mufundisi ndato youth chairman ndato district chairman wema youth ndakuita ma get together nevekuzayoja ndatanga mainda d kwete zvikuitwa mazano izvi ndatotanga inda d mahombekombo muya tagara zvasikana zvine kana uri mukomana zvasikana zvine zvirichi zvine zvirimo ndadaa neumwe musikana kune imwe chechi vaipota uchienda kuinda d kwataita maprayers ndechechi yese ndadaa nemusikana uya kubasa mama kuita sei kubasa ndasiyaka ndakaresigna kubasa saka mama kurarama sei ndaitorarama nechechi alright ndairarama nechechi ngoti zvingonzi tina brother panapa vari kuda Mwari muvhangeri ngatimusapotei kwa overseer mzaza kuya he was like a father now to me saka ndaitogarako kurarako tichitoita zvatinechita se mabasa mchiita ndazodana nemusikana wandadana naye mai vacho havana kufara kuti kudane munhu asingaite se asingashandi asigara akagara pachechi plafuti anga ari gadhi apa anga ari mwana wechikoro form 5 ndiri muchechi pamidweek service baba midweek service ya tiri pama 10 days emidweek service ya baba mai vacho achibva vauya padho vakabata shamu baba ndibva ndibata bhurugwa ndibva ndikwekweredza baba ndatanga kurohwa pakaitika bicycle apo mune makore mangani mutori mama nemakore mangani by then ndingati nanda kuma 23 24 alright maive musikana angati munhu mukuru saka ivo vanga vasingipo vaita zvekundotengesa madhoiri kunze kwenyika saka vakasvikoudzwa nopa next door kuti pane murume anopota achiya mukomana anopota achiya mwana wenyu ari kudane mukomana wekuchechi kuambassadors pavakazouya manje kwachechi kwaikwenda ndanzi brother ndozvamamuchiita izvi nemadhara manje discipline tisika discipline handichaparidza zvekutungamira zvese zvezviya hapana zvese zvabhievil yes ndaiswa discipline 3 months chechi unofanira kuramba urimo wakagara urimo kugadzira nsimba zvandaita ndinofanira kuramba ndichiita zvekugadzira maruva basa handichatenderwa kupa matestimony handichatenderwa kudi paspecial then 3 months zangu padzakapera handisisiri chairman ndangogarawo so hanzvadzi yangu umwe wandotedza naye shes late kadanwa nashe angondinyorera tsamba akati Kevin uya kuno kwaHarare anga kushanda mutown vatonditumira mari $20 yakudhara yanga ine nzou ye tumirwa $20 ndatouya paya hanzvadzi yangu kutoshanda ushanda basa right akutorana business mazinoaza akatanga zvemaflea market ndatogara mba kuhanzvadzi yangu yahombe iya iyo zvekuti chaindiwira ndechekuti ndaiti ndikapinda mune imwe new environment ndikaona zvinhu zvanyatso ndoita kunge ndabackslide ndauya kunoku hanzvadzi yangu havana mateka akundispoila manje ndichipiwa mari ndichiita zvandoita se
zvandoita ndichiita zvandinoita uyo ndandotenga vana mazekwa kuine ana Montelo ndandotenga vana Montelo takuita sei manje takurova takudhakwa takanganwa mari tatoenda kuChristmas kumusha Christmas tapiwa mbatya itsva majini chichi zvedu zvezvi tikati zvekunamata kudhara ikoko vaivhura hope alright tikati zvekunamata kudhara taenda kumusha paChristmas iChristmas ya2000 2001 achanyatsoziva taenda kumusha paya tadhakwa tadii hanzvadzi yangu yatodzoka ndikati ada kumbosara kupi sara kumusha then ndasara kumusha I had a dream animona ndafuma ndaudza gogo wangu akari muvhangeri evangelist aizivikanwa macircles vachibva vatonditi vainditi school vachibva nditi school mwana wangu unozviziva here iwewe kuti uri muparidzi mukuru avanga vakura unozviziva here tora bhaibheri paya togara pasi pemuhabhurosi saka vonditi verenga vandiverengesa nyaya yekuzodzwa kwaDavid naSamueri zvikanzi mwana wangu school ndinoti uzvizive kuti uri muparidzi mukuru zvese zvauri kuita zvese izvi uri muparidzi mukuru ndinoti uende kuchikoro cheMethodist saka kubva ipapo ndondadzoka kuHarare aiyo kudzoka kuna Mwari ndakutanga zvekunyatsokunamata futi ndafokasa ndagara kumusha one day tadaidzwa kunyaradzo ndakaenda ndangopfekawo bhachi nyaradzo dzemaMethodist saka ndangosvika sosvika zvanzi mufundisi wauya usiku ko vanhu vari kunditi mufundisi vari kuti ndiri mufundisi wekuMethodist alright saka ndobva ndatopiwa chikafu chemufundisi wekuMethodist ndikatodya amanzwisa vakazozvirealiza mufundisi chaiye azosvika zvikanza uyu muzukuru wokwachapara ndo kwana mai vedu zvikanza muzere muzukuru wokwachapara ndobva ndazondoudza gogo ndobva vandituka ndobva vanditi ichocho chiratidzo zvakatoitwa naMwari ndakakuudza muzukuru mwana waingonditi school mwana wangu kuti uri muparidzi mukuru amanzwisa ndatanga vaiti kana vari paplan kuMethodist vaita zvemaplan kana vari paplan vaindisa paplan yavo vaifanira kuparidza semunhu anga mukuru makumbo saka vaingotaura nevakuru kuti ndikutumira mwana wangu muparidzi mukuru mwana wangu ndonzi enda pamwe pacho ndaifamba netsoka muza zvekumusha zvezve ndofamba netsoka ndocheka ndoenda kuhande ndofamba netsoka ndichindoparidza paplani yamuchemberi ndagara saka kumusha muza life yekumusha kuti unenge wakuda vandatekedza ndidzoke kupi kuHarare ndadzoka kuHarare ndadzoka kuHarare ndangopindwa nepfungwa yekuti inini ndakuenda kuchechi kaya kwandakatendeukira ndadzokera kuambassadors kuya pana tadzika midzi paive netende paya ndasvikoona mufundisi Chitiyo vachingondiona so chivati vakachema vakati mwanangu tangonzonzi wakabva kuKaribha kwavamuzazi ukazodii uri mushumiriwe ndoti uende kuchikoro avanzwisa ndinatanga kugara kumba pavo ndobva vandiendesa kuchikoro ndovakandibhadharira mafizi makaenda kuchikoro kupi kucheambassadors Ephesians iri kupi iri kuwadzana tanga regore ripi that is now 2003 alright saka makaita makore mangani muri ndakaita 2 years ndaita first year ndiriko ndiri pachikoro paine competition ndainzi handigoni kuparidza animona pachikoro paya
saka ndaingoti Friday ega ega ndaingopiwa mari namudhara vachitiyo ndodzokera kumba kuchitungwiza. Vamwe manje vaitumwa Friday iya waitumwa kumasangano ambasaderi masanganoka Friday iya maitumwa kunzi Kenan mufundisi ningi tikukutumira student pastor Kenan ari kuuya uya ari kuya ningi uya ari kuya ningi indainzi handigoni kuparidza saka ndaidzokera kupi kumba kuchitungwiza for almost a year. Ndodzokera kumba handiri a student pastor who is not recognized. Then the second year vainzi vagapari handichaziva anga ari overseer weHarare. So tiri pachikoro vanhu vese vatotumwa Friday saka musoenda ndisina mari kuenda kupi kuchitungwiza saka ndakasara ndiripo neumwe aibva kuMozambique. Saka vakandina ndakatakura bucket zvikanzi iwe unonzi ani kweyo ndakataura zita zvikanzi takambokutuma ndikati ndisati baba. Zvikanzi right da kuti undoparidza Quarren Park une mari yebasi bhozi vanga ari muovet but ari mufundisi saka vanga nezvichihondo une mari yebasi ndikati handina. Zvikanzi ndiri kukupa mari yangu pauchapiwa love offering uko uyo chindidzorera mari yangu da kuti undoparidza kupi kuWarren Park kwaoverseer Musaka. Ifirst time yangu maservice aipindwa mangani saka chimi ndaifanira prepare masemoni mangani 2 ndabva ndaenda immediately ndabva ndabuda ndibva ndaenda kuGomo kunotsvaga nyasha dzekuti what a journey. Tsvaga nyasha dzekuti ndoparidza ndirimo muGomo ndikunamata ndibva papfuura nemunhu zvikanzi aita ngundiwo masowe zvikanzi munhu waMwari muri kunamata munamato wenyu Mwari vakunzwai. Mwari vati ndikudze kuti vaita se vakunzwai. Zvakanaka ndasimwa ndadzokera kuchikoro handina sutu ndine shirt 1 aiwa ndaipfeka maT-shirt ndine shirt 1 uyo ndini makusense nayo ndasungota yangu neshirt yangu 1 nebhutsi yangu 1 Wayne Brenner iya dzasingaperidze kumhanya ndabvunza pane ambassadors yaoverseer Musaka ndaratidzwa pamba but papa ine very big shed ndasvika vanhu ava vakatarisira a student pastor apanzwisa ari kuonekera saka pandakasvika handina akandigamuchira chechi yacho ndakagara kumabheka chechi iri kutoita se iri kutorohwa hairi kutotsva chechi nguva yematestimony mufundisi vakutoti tatumirwa student pastor wacho asati asvika plus nguva dzafamba saka amene zvakaita sekretary wemuchechi imomo mudzimai ndopakaya ndobva andikwenya achibva nditi mabva here mabva kuEphesians ndikati ndifangonyamura bhaibheri rangu ndibva ndichikondigadzika kumberi anyuwana vanhu vakutorohwa ndiye student pastor wacho. That was my first sermon. John 10 verse 10. The thief cometh. Yo. The thief cometh to steal, to kill and to destroy. Baba ndakaiparidza. Ndobva madi paya. Ndakaiparidza baba. Titaura zverestoration chichi. Chechi baba ichifamba baba vanhu vakatanga ndovatanga kuti aizvi tikutoparidza vanhu vachichema baba vanhu vachichema baba kwete kudona madhimoni kuchema taparidza paya mufundisi vava Mwari akavaropafadza vanga vari vanhu vakari zvikanzi ndakomborerwa namuvhangeri vaparidza Mwari atuma munhu wake Mwari wasandi toda kumuropafadza baba ndoba ndakatanga kupfeka sutu zvikanzi izvezvi patinoenda kubreak ane chake ane bhutsu ane mushonga ane chii toda kumuropafadza
baba vanhu vakaenda kudzimba dzavo because machechi angasiyire kuti munhu umboenda kutauni anga ari macommunity evanhu imomo saka vanhu vakabuda vakaenda kubreki vakaenda ndatoiswa mumba baba ndatohostwawo baba zvanasingazvizive baba vaindobva vasvikotora masuta avo tu aya madouble breast aya kudhara anenge ari 3 kudai so iwayo ndapiwa 2 baba manyowa rakadzoka futi mustaira adzoka izvozvi baba ari kuya nemaperfume ari kuya nechi saka kuchikoro kwakuine spirit yekuti mabible school ekuti mabva kunoparidza because maidzoka mande makuseni by 2 munosanfana ngapo mazoti mamado paine competition waparidzei mareports anenge achiuya maprincipal nemalecturers anenge achipiwachi kunzwa makatitumira saka kutumwa kwako kwakanyanya ndokunoratidza kuti you are a better preacher because vanhu vanenge vachikudhimanda animwa saka kana usingatumwe it means hakuna punch ndatoturiko masuta angu apo saka vanhu vanenge neoffering yawapiwa yaidhitemaina futi ushumiri hwako saka mapedza makuratidzana wapiwa offering yakaita se wapiwa offering yakaita se wapiwa chi ndichiri brother ndangonyarara paya saka kuna amwe mai vandaiwira nawo fangoya kwandizvikanzi nai mwanangu wanga uri wechikuru but wanga ri student pastor anzi mai nhamo nai mwanangu wakandoparidzawo here this time ndikati zvikanzi mwari ngaakudzwe ndaikushuvira wakutoitese wakapiwe chvandisekwazvo vakachema baba achitibudisa maperfume apo baba nditaura kuti $30 yakudhara vamwe vane ma15 ma10 ma12 ndakapiwa $30 baba ndopa ndakatanga kuona mwari ndava ndikati ndinomuparidzi kaini ndopa ndakatanga kugena chi confidence tuesday tatakuenda kulesson mareports ari kuita se zvikanzi uri muvhangeri wemwanangu uyo akapenga uyu gonde ndiprincipal vamuchenji Douglas Muchenji waambassadors zvikanzi uyu uri chigredha ndovamuchenji saka nese zvakatanga kwaita se gambiswa mafundisa emanje vanenge vachifonerana zvikanzi ndoda kukutuma ndiprincipal manje vakutaura ndoda kukutuma kuruwa musi wefriday kune all night ainzi zimunya nanhasi I think ndo amabig emaambassadors baba pazimuri apa kumasabhabhuku kwakumasabhabhu baba kwausiko papa manje akaenda neuyu ainzi Selemani anga ari Mozambican aibva kuteto anga asingatumwawo futi saka musi uyo takabva taenda zizi chiendai muri 2 mundoedza usiku hwese baba mwari ngaafambe ndo pakatangira ushumiri bvunzai zvimwe muno I think it's this story it's always interesting kunzwa story yemunhu achikusanangura how they walked and the journey and everything I know now kuti muzobva pakuzonzi I know makambotaura nyaya yekuti makazinge makuparidza muchiti makazinge machinja zita jeni yekuzochinja zita muchiri kuambassadors here kana kuti chichakaita pakati apa is a long story nai pane zvakaitika zvakawanda zveushumiri zvokuti ndakazoenda kumozambique ndikandoita emissionary pandakabva kuambassadors ndakazograduata saka ndagraduata kuambassadors ndakaenda kuda kuadvance from my diploma to degree saka kuambassadors vanga vasingadiwa nemadegrees yavaine nyaya yekuti munhu akaita degree arerwa kuambassadors anosiya chechi vachibva vatara maexamples so inini zvandakaita ndakabva ndasacrifice
saka ndakabva ndanzi iwewe enda unoparidza kuBulawayo. Okay. Ino ndaramba kuenda unoparidza kuBulawayo. Ndikati ndoda kuenda kuchikoro. Okay. Kuti ndipeswe my degree. Okay. Mamsari maroora apa. Aiwa, asandaroora pesa. Asandaroora. Saka degree rearia ndo zvanzi iwe waramba kuteerera baba. Saka chibva pano. Pamba pandaigara paya. Mufundisi kati anokuti waramba kuteerera baba. Hazvichaiti kuti ramba kudyara chi. Then a friend of mine ndobva anditora. Ndobva tatanga kugara tese. Okay. Ndakupesiwa degree rangu. All right. Aimo. Ndiri kupeswa degree rangu riya. Ndopa taita maprayers baba yekuti taiti ndakandobvunzwa inini. Andina A level. Amanzvisa. Zvandiri kutaura zvinoita kunge zviri it's madness. Ndakabvunzwa ndaitsvaga nzvimbo zvikanzi 1 diploma rako chinoti 3-year diploma. 2 hauna A level. Saka you cannot qualify. Na secretary. Saka secretary yadaro ndokubva ndaenda kumba kwemuridzi. Vanzi vamusakasa. Kwete wekuambassadors. Wanga va kuAFM. Okay. So ndibva nditi let us meet kuoffice. Okay. Mangwana. Ndaenda kuoffice ndasanga nawo. Secretary achibva ati imimi ndakakuudzai kuti panapa hamugoni kuwana nzvimbo because hamuna kudzidza zvakakwana. Okay. Na secretary. But she later became my friend. Ndibva ndati ndazi na director vantu ndivaoni. Director angondibvunza mubvunzo 2. Are you called? Ndikati yes, I'm called. Zvikanzi you have faith? Ndikati yes, I have faith. Zvikanzi go and tell the secretary. Zvikanzi ngiza ndivadaidzi ndivafona palenje mangari malenje. Secretary awe zvikanzi enroll him for BA. Apa mafees handina. For the next 3 years handina mafees. Wow. Ndopa ndakafamba netsoka kubva pamba ndikaenda kuGomo netsoka. Ndikati Mwari inini this is my sign. Ndiri kutsanya comfort famba netsoka kwete tsoka izi barefooted. Ndikati dakuti mundimutsire munhu achandibhadharira mafees. I love this. Ndiri kubva kuGomo ndopa ndakasangana nemumwe mukomana anonzi Wanda. He was a carpenter. Wow. Amanzisa. Ndobva ndangotaura nechingosheya kudai chakubhadharirai mafees enyu. Was a carpenter. Mukomana angari mupfupiso. Aida Mwari zvisingaiti. He started paying for my fees for the next 2 years. Wow. So ndazopedza kuita degree rangu. Ndopa ndatograduate. Handisina muri ku-Living Waters. Yanga Triune. Oh, Triune. Oh, okay. Exactly. All right. But ayanga my lecturers eku-Living Waters. All right. Okay. Now Dr. Mkhuhlane. All right. We president he was Where cricket? Mkhuhlane. I think he's now late. All right. Okay. All right. I think I'm going to ngari mwana. All right. Yeah, even Dr. Mkhuhlane. He's now late. I got a Greendale. All right. Then president of AFM right now, Vamadao, was my lecturer, we Minister of Administration and Management. All right. Yes. Tato graduate. Pachikwe kwenda handina chechi nokundiziya. Kwakusati kwani masocial media kazi handina ndoenda kupa hapana. Ndopa ndaka mama vaya vandandina kuBible school pakutanga kukwadzana vaya vekuchema vaya vanga vane church kumarundra nemurume wavo. Vakanga vabuda ambassadors. Okay. Saka ndobva nditi mwanangu yauparidze. Chana ndoparidza kuchurch kwavo. Vachibva tonti mvangeri. Saka kuambassadors akushandiswe matitles. Kunoshandiswa status. Okay. Amanzisa. Explain and zvavanoita ndezvekuti kuambassador hakuna maapostles. Okay. You are a pastor. All right. Overseer. Okay. Mvangeri. Okay. Saka mavhangeri zvavanoita kuambassadors hazvinei kuti you are a prophet or you are an apostle. Ministry yako kana kuti uri pastor, as long usina kuroora uri muvhangeri.
hazvina basa kuti uri mupasta uri chichi usina kuroora uri muambassadors nguva yedu iyoyo. Saka wese waingozi mukomana wese, every student pastor is an evangelist. Saka chibva ndichi uya uparidze, ndaparidza. Uri kugara kupi? Uya ugari pamba panapa uchiita youth pastor. Yonga vakushe chinonzi Maranatha World Revival Ministries International yaNaum Rosario. Naum Rosario akanga ari partner nana Baba Asante. Ndobva watadza kuirana, ndobva yabuda. Saka akabuda mupartnership yakabudawo nevamwe kusanganisira ivava. So natanga youth pastor wekumaranatha kumarondera. But now because of mararamiro ndaipiwa $10 nguva yacho as an allowance. Ndio ndaipiwa. Saka just imagine kuti $10 ndaingotenga shirt mazuva acho ebhutsu taizitenga iyo $8 pamwe $20 waiseva 2 months utenge bhutsu shirt $8 atimaona. Saka mandati ndoita sei? Geza nditsvage basa. Ndowana basa ndondatsvaga basa rekuticha. So I became a teacher. Ndichiticha English literature, divinity nedivinity paElibed Educational College kumarondera ikoko. So ndaticha for almost 2 years. Saka ndiri kuticha ukundichita ministry, ukundichiticha ndichita ministry. Ndo pakauya vamusiyara vekunditendeutsa kucrusade kuya. But vamusiyara ava vanga vachiita crusade marondera under ambassadors. Saka pachikoro pandaiticha ini papa ine mahalls. Saka ndina ndiri dean of students ndichitungamirira futi scripture union. Animunoona. Saka mahalls aya anga ari in charge ndini. Saka vachibva vauya vachiti atitsvagawo nzvimbo yekupindira church. Zvikanzi amirai tikudaidzire pastor G. Ndainzi pastor G for pastor Gonde. Saka zvikanzi mirai tikudaidzirechi endai kustaff room mondotsvaga murume anonzi pastor G. Ndopatonza muri kudiwa panzi kumunhu ndomuziya kamunhu tatombundirana paipa ndio munhu andikutsvaga mwanangu ko takutseva chandikutsvaga pekupindira chechi chechi makabida iri kuamba zvikati ndichiri kuambassadors uya ndikati no baba kana muchida kupindira chika 1 ndindiri panyanga tondowari uyai mutikutiratidze mahalls angu ndavaratidza comeso ndavaratidza sarudzai muri kuda vasarudza yavari kuita se yavari kuda zvikazi uya kuchechi ini kuya ndichiwe kumaranatha kuya ndiri kuita se ndichiri kuenda. Nda kuti opportunity yangu yazokusvika manje. Apa musati muchiri single? Ndichiri single. Asi ndaroora. Ndakanonoka kuroora ke. Alright. Ndakanonoka kuroora. Isotaura chokwadi hatiite zvimwe. Tagara pepe ndatoenda kumba kwavo. Vatoriwa crusade. Ava vachakutopinda crusade paya. Ndakutointroducewa kunzi muvhangeri. Muvhangeri. Apa pachaunga ka. Apa tatajara tuvanhu tushoma. Apa ichachaunga manje ichi. Muvhangeri mwana wangu wandakatendeutsa. Ndasangana naye zvekare. Muvhangeri uya kuna muvhangeri. Ndoti wakaforana. Ndoparidza kana 20 minutes. Ndopanguva. Mavhangeri ese muvhangeri. Ndapusha paipa ndapusha ndibva ndidaidza. Zvikazonzwa uri muvhangeri here. Ndamusiyana. Again. Uri muvhangeri iwe. So zvese zvauri kuita izvi hazvisi zvako izvi. Uri muvhangeri. Apa ini manje kuti ndodiko. Vanhu ndo vakandirasaka ini. Apa ndodii. Ndo pane mumwe muvhangeri wanda kukuintroducei panapa anonzi muvhangeri Chisale. Murume mutema uyu. He was my student. Ndichimuticha divinity. Saka ndaka mumusi so ndiri pachikoro. Ndona murume mutema apfeka juzi redi. Koma ndika mbana yakunoyo. Amaya bes. Sema tikudi ndikanozanike. Chikaza nditi Damian Chisale. Unoita nezvechicha. Wenda unoka kuya kuchikoro chichi. Tora mpano aipinda sayoja. Iyo muvhangeri waya. Tatanga kutanga tese. Takutanga kutoita madhiriji tese. Takutanga kutoita zvescripture union. Vazatomuti ndiwe chairman wescripture union. Takutanga kuita mainda deep pachikoro ipapo. Takutanga kufamba tese. Tindoparadza kuna na watershed.
taenda kunana Peter House, taenda chindosangana nevarungu ivavo zvemascripture union, taenda kwese. Saka pandakazodaidzwa kunzwa kuti ampanaona pane dhiri panapa. Akati ngatirovei pasi. Ndomukana tiri kuita yatiri kushaya. Yatiri kutodai. Se ane ngatirovei pasi. Saka ndopakatangira ushamwari hwangu navachisale. Ndikatombodisciplinwa kunzi a teacher you cannot befriend a student. Alright. Saka takaramba takaita se makaita close. Ndikamudzidzisa divinity akatopasa. Alright. Tatopusha paya tatanga kuenda kupi kuambassadors kuya ndakuita macrusades. Saka takuenda kuambassadors kuya ndobva ndazoresigna basa kuteaching. Nyora tsamba kuti ini ndakuita se ndakuresigna uku ndati handida kujoina crusade team. Kanzi akadajoina crusade team hazvina kuipa navamusiyarira uya kujoina ichi crusade team but hausi kujoina sapreacher, uri kujoina semunhu anotakura mainstruments nekubikira. Apo dhigiri riripo? Dhigiri riripo baba. Baba dhigiri ndinaro. Ndibva ndajoina crusade team ya. Kwekwe handichanzi muvhangeri. Okay, pane pandasiya. Ndiri apa ndaka-apply kuti ndiite chaplain kuarmy. Alright. Ndichiri pachikoro apa. Ndibva ndadaidzwa kuma-interviews. Animona. But because ndasina ma-connection. Zvaingo waifanira kutoenda uinechi vanhu vako malate of reference handina zvese but mukana wekuti ndiende. Saka ndichitoenda ava vamusiyarira vanga vaine crusade kukwadzana apanzwe pachikoro paya pandakaitira chifundisi ndobva vatonditi mwana izvezvi ndori kuparidza nhasi pacrusade iyo. Kuambassadors ndori kuparidza. Baba nandarova I remember ndakarova yaPeter yaSimon Peter achiti naJohn Silver nendarama hatina shamwari. Iyo ndo ndakaparidza. Baba chechi ngaikomborerwe. Baba chechi apa ndichiri teacher. Ndamuka vamusiyarira achibva agara neni pasi makusana akati mwana uri kuenda kuma-interviews but iwewe uri muvhangeri. Mukuenda ma-interviews ekuchaplain amakusenika handida kufanira kumukira kuenda kuKG6 ndakuvaoneka ndakuti baba maita ndakuita se ndakuenda ndovanti mwanakidza nditaure newe usati waenda uri muvhangeri kwauri kuenda zvakoko uri kuenda but iwewe uri muvhangeri. But kuri kunzi maybe vanhu vari kuona mukana wekuita chaplain ukawanikwa munenge muchiuda here mukana ndourambire. Alright. Muri eZimbabwe kune vange vachikwanisa kupresa mabhatani achona. Ndourambire mukana kana uri. Alright, pfuurai mberi. Tapedza kudaro ndatoenda ndagara Harare Gardens. Ndakufunga ndoenda kuinterview. But zvataura munhu waMwari uyaga. Plafuti ndagaro ndisafuti mapepa akakwana ekuchechi. Ndasa ndaordainwa ipapo. Alright. Hanywa nangoti giza siyani nazo. Touch ndadzokera kumarondera. After 2 weeks ndopa ndakazonyora resignation letter yangu kuti handichada basa. Ndapiwa kamari kandapiwa ndandogara kumba kwamufundisi vaya kwandakasvikira kuya vakanga vazondimisa vakanditi mwana wakura because wakushanda waticha chitsvaka pako pekuita se pekugara. Saka kuzobva uku hakuna kuita se kundinesa ndakangozondoonekawo zvakanaka. Baba namama makaita makandipa didi ndakura ngezaimbotsvagawo zvimwe zvakuti ndiite se kana wada kudzokera kuambasada kwese ndokuchechi kwedu kungotiwo zvakadai kana wada kudzokera kuambasada hazvakanaka. Tagara tisati tadzokera kustori machallenges amakasangana nawo amunoti maybe yatingati hypocrisy inosanganwa nayo muchechi yamunoti izvi zvindakasangana nazvo but if it was zvinhu izvi ndaizvimisa ndezvipi zvinhu zvamakasangana nazvo in ministry zvekuti maiti izvi inini kana maybe ndikazoitawo mukuru I'm not going to do this. Chekutanga ndechekuti takasangana nema-challenges competition ekuti if you seems to excel more than the one who is leading you
kwete kuti you're in competition but inenge iri nguva yako yaunenge wangoiswa naMwari ipapo saka ari pamusoro pako akashaya umwari anokutora as a competition saka anotanga kukusuppressa amabona atanga kukusuppressa otanga kukudzvanyira. That's the reason why machurches mazhinji ari kudona nyaya yekusuppresswa iyoyo nemunhu anenge ari pamusoro pako. As a good example which I just want to study for BA andikona you cannot judge me and rule me out on account of other people who chose their way and failed. Yeah. So I could have remained ndiri ambassadors ndichitoita degree rangu ndotoita masters ndotoita doctorate rangu whatever zvandoida kuita ndirimo but because kune vanhu vakapiwa mukana vakatadza kuushandisa kati vakashandisa nenzira yavakafunga kuti ndiyoyo zvakazovharira vamwe mukana wakaita sesu zvekuti takazoonekwa kunge tiri rebellious kuti iwe supposed kuti teerera musina kuita madigiri aya handi muri kuona. Saka ndazoenda ndazoresigna ndopakazoitwa crusade yekuchivhu kuri kuambassadors ndakuambassador ndadzoka futi kuambassador kwaitwa crusade yekumanje namusiyarira vave yekuchivhu yaya vamusiyarira yakaitwa 3 months vamusiyarira vakauya I remember vakauya 3 weeks ndibva vangonditi mwe musi inini ndakucrusade kuyakuya ndine mupana wangu ka uyu Chisaloya anga achinyora A-level ndakamusiya achinyora aimona sanangomuti mupana paakangopedza kunyora ndandabva kuchivhu ndandasvikomutora ndikati mupana uri muvhangeriwe handi saka kuchivhu kuyakuya vamusiyarira zvavakazoita manje vakaparidza 3 weeks saka crusade zvayaita yaiparidzwa yaishanda ne5-fold ministry crusades dzakudhara aitanga kuenda panzvimbo muapostora ndiye anenge aine vision apedza kuita zvaanoita anogona kutoenda kana netimu yemavhangeri mavhangeri orova kana pa2 months arova mavhangeri for 2 months 2 months tauda unopinda mu3rd month kunotumirwa mufundisi epastor kwete mufundisi eteacher vanenge vaine magifts vakuchuya kuzogrounda church vakudzidzisa doctrine vakudzidzisa kutenda vakudzidzisa but muvhangeri uripo because vanhu vajaira iwewe muvhangeri saka muvhangeri ndiwo unotanga kusvika uye zvekare ndiwo unopedzisira kubva saka mateachers achirova achigrounda muvhangeri wosheka because vanhu vajaira kuona iwewe kana paine muprofita ouya omboprofita ochidididi but muvhangeri oita se anozopedzisira kuuya manje muapostora futi akuchuya kuzosiya mufundisi kuti ndakukusiyirai saka zvaitora 3 months kuti pasare paine church. Wow. Such an extensive work. Saka ipapa manje vamusiyarira manje varova 3 weeks vangonditora kuti enda pamashops ekuchivhu vangoniti mwanangu ndakuenda kuSouth Africa ndine vision yangu zvazvokuti chimwe chichanza kuti kana vashumiri vachishumira navanhu muri pamusoro tiri pamusoro we must we must also take care of their welfare. Amapanzvisa saka vese vana musiyara ati kutaura yanga yekunyaya yekuti ambassadors welfare yanga ishoma because uri kupiwa $10 isusu tatiri crusade tairarama nezvataisangana nazvo ikoko hauna chaunowana sanzo zvakazita kuti vana musiyarira vati takumbo saka ndaiza vanti mwana ndakukudza kuti ndiri kumboenda kuSouth Africa because mudzimai wanga ari kupi kuSouth Africa timbondoshava handisi kunotanga chechi but ndo zvatiri kuenda saka wotosara uchisunga dziitese dzisimbi right. Bishop I think we need part 2 of this because it's very, very interesting and I know my viewers mazhinji varoda kunzwa story yaBishop Kevin Nyamakanga kuti yakamira sei, what was his journey and kuti vanhu vazomuvazowaona. I think next time tichatanga takuzotaura kuti
journey and what is going on now, and right. and we continue in that. But tisati tapedza, any word, maybe word of advice to any young man ari kufamba in your shoes or where akasangana nezvamakasangana nazvo, what word of advice would you give my someone? Advice ndeyekuti if you are a young lady, a minister, a pastor, young man, ndeyekuti chinokusimbisa kudanwa kwako. As long wakadanwa, don't be diverted. But mukudanwa imomo mune ma-challenges. Ma-challenges anowanzokusanganikwa nawo mukudanwa, one endoziva inini, it's rejection. If you don't face rejection as a called minister, you haven't yet started. Rejection, unenge uchiitawo zvaunoita, kupomerwa, rejection, especially kana uchishanda uri under another man of God, unogona kuomeserwa pa-welfare. Achimona ndakazoita teacher, ndikazodai, inenge iri ye-welfare. Ma-bishop wakaita sesu, like right now, mukabvunza vandoshanda navo, vanozombopai manhamba kuti taurai nevanhu vandakashanda navo, kana vandoshanda navo, vanokuudza kuti if there is a man who is not greedy, it's me. Nyaya yegreediness, it's an issue. Saka vazhinji they are greed, you suppress. Ndikawana 1000, I make sure kuti mafundisi angu, what do you have? Ndine mwe mfundisi ariku kwandakatanga sale group, ndikutoenda unoenda ku every Thursday, Thursday yangu ndechipiri, ndakaenda ndikaona pamba parugara, munhu wamwari, zvikanzi kwandaenda, they failed to pay so. How much is it? $50. $50. Rent $50. You understand? Otasa munhu because pari kugara munhu wamwari, panofanira kukuudza upenyu hwemunhu. Ndizvozvo. Pari kugara munhu, ndikasvika pamba pamunogara imi, zvofanira kundiudza upenyu hwenyu. Saka vandatasa ndikati no, kutanga end of June, I'm going to pay for your rent. Because sei ndiri kudaro ndotozvinzwisisa, because I've been there. Right, viewers and listeners, nasi tambotingo delve into the life of Bishop Kevin Nyamakanga. If you want more stories like this, get in touch with us, and the numbers for Bishop Kevin, where can people get in touch with you? And vadaundibata pa Facebook, Bishop Kevin Nyamakanga. On YouTube I changed, it's no longer Bishop Kevin Nyamakanga, but it is The Preacher's Voice. All right. Yeah, The Preacher's Voice TV. Yeah. Right. And then vanenge vaida kuita like my prayers or counseling. Vanondibata pa WhatsApp. All right. Yeah, and I only use WhatsApp. All right. 071 462 3380. 3380. That's all that we have for you today, people of Zimbabwe. If you've got a good story that you want to tell us, the numbers also appearing on the screen. Get in touch with us. From me, JC, and thank you so much for being part of this interview. And I hope you enjoyed it. And if you want to support us as a channel, please get in touch with us. The details are in the description. And also, if you want to advertise your stuff, you also get in touch with us. And I also want you to follow our WhatsApp channel. Ipapo ndo patinoisa dzimwe nyaya dzekuti unokwanisa kusharewo kana nabhuru wako anenge asina data rakawanda asingakwanisi kuenda paYouTube. Follow our WhatsApp channel so that patinoita mastories unosangana nawo auzorasikirwe. Ndatenda nini Jethro mwana wakwamutero, tosangana maprogram anotera.